Right. Ini maonyero andiri kuita ka ndeyekuti nyika ingati Tengesai. Nyika ngaitengeswe because kana iri kuti open for business which means nyika iri business pachezvayo. Handiti hazvisinani here kuti titengesere nyika kana kuti kuma businessmen akaita sana kana Bill Gates. Totengesera Bill Gates nyika tomuti right, Bill Gates nyika iri kuda 15 billion yako. Topa Bill Gates nyika oimhanya because Bill Gates ane mari kana Mark Zuckerberg chaiye. Nyika vanhu vakawanda ngwasa kuitenga. Ngatisadi kumboda kundiningirira. Tinozogona kuzoitenga zvedu bag kana taunganidza bag. But ezvinezve at the moment idi paari kuenda ku Belarus kana kuti paari kuenda ku Russia kana pakuenda Russia kumabhillionaire ane mari. Unotaura kuti no wangu nyika ndikukupa zvangu. Because at the moment havasi kuimhanya. Nyika yada mhanywa namaCEO. Zvichikomrade apa zvinenge zvaramba kubuda. Saka ingotengesai zvenyu, ingopai zvenyu mabheti zvenyu vochimhanya. Yongomhanywa zvairi company inenge yakunzi Zimbabwe Private Limited. Tongoziva kuti Zimbabwe ya company. Munhu wese anenge arimo anenge achishanda. Because pacompany zvoziva kuti macompany mazhinji especially kana iri yaBill Gates, vanhu vanoshanda mumakambani aBill Gates vanobhadharwa mari dzavo every day. And mhuri dzavo dzinenge dzichikaita dzichiguta. And hakuna mafuel increase akanyanya atinonzwa akawanda anoitika kuMicrosoft. Hakuna. Saka ngatingomutambidzei. Tikamupa offer yakanaka zveshuwa kana even first wave virgin Richard Branson. Angosataura hama yazi nitambidzei zvenyu chini ndichite ndichimhanya. Because ane maisland futi ainawo. Saka ndikuona kunge ngatingovatambidzei vanhu vanokwanisa vachimhanya. Because at the moment pakaipa.